inini ndatongoti ndanditaurawo mudare muno murume unomuda zveshuwa ndakatosvika pakumupawo mari chaichaiyo kutoti aenda unobvisa mumba kwedu bosi paakandiroora inini ndindaenda kubasa yasingaende kubasa ndakatomupa mari yokunobvisirawo zvishoma zvakabviswa izvo zvoenda zvisati zvapera kubva patanga kushanda 2021 baba mwana peipa iri kupinda munodi umbounganidzawo pashoma pakuenda unobvisa mumba kwedu zvinoratidzawo zveshuwa munondida but anopindura hafu dzimwe dzenguva andondiudza kuti you were desperate that's why wakabvuma kuroorwa neni varume vaishanda wanga usingavaoni dzimwe nguva anosvika pakundinyima bonde ndaigona kutogara kana a month ndisingazive murume wakada kuti umugume wotokuti swedera uku varume vese vari kufamba kunzoka usingavaona ini ndini chete waona netrausi andiziva kuti inyaya yekuti akandiwana ndakurawe because ndakaroorwa at 28 but at 28 papa akandiona ndakakwana bosi ndikandito ndisvike ipapo inyaya yemararamiro andakaita kuti ndoda kuti mutire pachera kuti chipo pachete here kana kuti taona mama tikumbise pamusoro imama ichokwadi kuti ndinoda kuti murume wangu andiro pachena kuti chiri pamwe chetero kana kuti hatisisiri nekuti kakawanda achingoti ndakuramba asi pasina chaanozobudisa anongoenda ozodzoka vabvunze chiri pamwe chetero pamusoro ishangamira nemukadzi wangu tiri pamwe chete ngemukadzi wangu ndomudisisa zvisingaiti anzi mama ndikudai ndinotenda shangamira but ndichikumbirawo anzi kugara nakaona dzivangu uye kudzidza hakuperi pamwe ndogona ndiri munhu anofunga kuti wangu musha uyo hausi kugarika pamwe utori nani ndichifungidzira kuti pamwe mararamiro andira nemurume wangu asiriyo saka ndazofunga pakuti ndizosvikawo kuno kuzvidziva kuti murume ari kundidawo here ndanchikumbirawo ndine mapoints angu mashoma ndatotirega nditei kunyora pashi kuitira kuti ndisadyire dare nguo kuti kana zvichigadzirisika ini murume wangu ndomuda no zvapera ndaipanza zvimwe zvacho zvachida muno alright noti akababa vangu varimo taura neni woda chaida chekutanga murume wangu hakwanisiwo kumira neni semukadzi wake hakwanisi kufamba neni semukadzi wake kumira neni muzvinhu semukadzi wake ndazvinzwisa 2020 akanditiza ndine nhumbu akamwana kangarapwa ne4 years nhumbu yange ichangobata ndobva anditiza mushure omwe ndamboshungurudzwa zvakanyanya chigara mumusha mamo ndakaroorwa inini ndichienda kubasa murume wangu asingaende kubasa ndichitawo zvetumashopshopu ndobva ndanogara mulockdown memwe yekumba kwawo mushure menge ndaona kuti murume uyu tafambidzana tawirirana ejiwo yangu yanga yakuchinditendera kuti handauda ushuroorwawo ndigare mumba ndobva ndagara udaro handina kugara zvakanaka ndichishungurudzwa nanatete vachitaura mashoko avaitaura uyo hasati aroora uyo achabva pano ndakaramba ndakashinga kusvika murume wangu azonditiza ini ndakafungidzira kuti anditiza maybe nechikonzero chokuti ari kuwana puresha kubva kuhanzvadzi asi ini handira kuzvitora kuti andiramba ende panguva iyo ndandisa ndakuziva kumusha kwedu ende chaiva chiri chimwe chitukiso ichocho chokutonzi ungaonzeka munhu kasingazive musha kwake ende kane mamheko ake but ndakaramba ndakashinga abuda ndakabva ndawanawo baba vangu zvinoitawo mwari vakabva vandifonera bva ndavaziva bva ndavaudzawo dambudziko kuti handa ndaroorwa ndine nhumbu asi murume akatiza vakati murume uchiri kumuda here mwanangu ndikati murume ndoita sei ndomuda bhosi hana kumbobvira ndamunzwa achiti handini bva ndifunza kuti akangotizawo situation enge irimo ndobva vamutsvaga kusvika vamuwana kudaro akataura pamberi pedare sabhuku varipo nehama dzese dzababa vangu dzadzaungana akati mukadzi ndikumuda ndokubva nababa vati aiwa zveshuwa ati mukadzi ari kumuda getimusire mukadzi wake but vaenda kudaro ndakazobata chat remurume wangu achitaura neshamwari yame vake achitobvunzwa nzi kwewo wakazvifambisa sei kuti wakazodzoka isu tati atisiyana nemukadzi zvikanzi handakangouyawo kunofeka bhosi ndakaona semunhu ndisina chandinacho ndakati mukadzi handichada pamwe ndozonzi tipe zvakati ndisina chandinacho saka ndakangouyawo kunofekawo kuti nyaya yetese itonhore nofunga takanyetsana takadii but takazowirirana tagara tese kudaro last year akandirambazve mushure momwe ndarwarirwa nemwana wangu anorwara
anomborowa nezvinhu anodii zvichifamba nchiita sei pamwe pacho anokuti zvakatooma kudaro mari yawo inayo shoma iyoyo anoona kuti kutipa mari yanayo ndipo mari yanga achida kutotumira hanzvadzi yangu ataruda mari izvozvo ukada kuti uone mwana ari kurwara wotonzi aiwo ndipe mari ndakatomupromisa kuti ndikukupa mari ko mwana ari kurwara nzi kana akafa ndiwangu ndoliti ndongosvika ndopachi mari zvadaro akazondiramba futi manje tauda unovhara zvikora anga akutatsika yekuti akabuda achindikuenda kubhawa adzoke inini ndakabvunza kuti ko baba marara kupi ndatowa mhosva kuti wandibvunzire kuti warara kupi pamwe pacho ndainyarara ndingoti zvichaperawo zvichadarika kusvika amweni vangu vakazoshanya mushure momwe ndandabva kukaranda nemwana achirwara ndobva wandivingawo kumba kuzondiona inenge ari first time yawo pa5 years dzese dzakagara kusvikawo mumba mangu mwana ndiye akazozvibudisa pachena kuti baba havapo pano but ndasina kumbopera ndakavaudza mushure monge adairawo foni achitaura natete wake pafoni vachiti ndiri kuno zvakachinzi deta havapo vakarara kubhawa vamweni vangu vakatondipopotera kumaudii kutaura zvinhu zvakadai ndikati aiwa ndeifunza zvichagadzirisika kanzi aiwa muroora zvinofanira kutaura zvotsuru but auya kudaro ivo havana kutotaura naye havana kumutsura vakasvika pakudzokera mangwana acho zvakangonyarwa ndakamufunza pamwe waona kuti aiwa kwatisani nenyaya dzinoda anatete tasara ndakamboita 2 weeks dzimwe ndakatarisawo zvangu achita zvaanoita izvo vakaenda kubhawa hadzoke kusvika mumwe musi ndakazozvibata kuti pane zvipitika mushure monge time dzavanoda kubuda vachienda kubhawa dzakakwana but dzakazokwana vachiri pamba papapinda imwe call yavakadaira zvokuivharidzira zvezvi ndopoya ndakabvunza kuti kochiko chanetsa kuti mudaire foni ndiripo nganzi aingori shamwari nderenge shamwari maigona kudaira ndobva vandivharavhara saka ndonyaya yakanetsa iyoyo yanetsa kudaro ndakazosvika pakutaura nemusikana ndakamuudza kuti munhu anitori nemukadzi wake nemhuri chii akatoti anondiziva ndakati it's okay kana uchindiziva fine but ndangoti ndikutsiuri ndobva tararama nofunga dzinenge 4 days mushure monge zvaitika izvo murume wangu pa4 days idzodzo akanga akakwindimara zvoti kana mumba habana chaitwa kusvika ndazobvunza zvakare naye baba asi nyaya iye ndakabvunza here musikana waye anonzi Kelly yaita kuti mubva matsama wasvika pakadai ndikanzi zvokubvunzwa nyaya dzekumashure ndozvandisingadi ndobva pano ndikati baba majaira kuti mimi munongotakangobvunzana kanyaya kadiki munotuta mabhegi mweenda ofu ichinini ndini mukadzi ndofungidziro ndinofanira kunge ndine kahundi kako kuti ndinoramwaramwa ndichibuda pamba but imi munobuda pamba moenda makapedza shumbu dzenyu muri kwamuri kana mazofunga kudzoka modzoka ndongokutambirai ende hama dzangu nedzenyu abva ranomboziva ndozvaitika but this time kana kuri kuti ndozvamafunga ndakushedzawo hama dziuye dzekwenyu apa dzekwangu apa motaura zvishoti makuru ndakashedza tete vake ndakashedza vangu vakauya ndakavaripira nyaya kandonyaya iripo ndati vakuonikeyo muchinzwa vakabvunzwa zvishuwa vakatoti ndakubva pano muchada mukadzi here handichada vakatonzi mupe gupuro vakatoda kundipa but ana tete vakavharavhara vachitira kuti pamwe akutaurira ngutsamwa vaitomuti haagupuro rauda kupa ribirire kana kutoda gupuro mupe rinotenga ndobva ndatoti handikuda 500 ndichitoitirawo kuvharavhara ndichitira kuti murume wangu pamwe adoda kuwana time imbonyatsofunga anogona kumhanyira kuburisa gupuro iye asati anyatsoita decision saka aenda kudaro zveshuwa hana kudzoka tasvika pakuvhara zvikoro tese tiri maticha ipapo ichi ndichichao secondary achichao primary hamino kwanga akugarawo handitozivi kuti aigara kupi kusvika tivhare hana kudzoka kumba ndakazoshedzana sekuru vatorimo munomo mushure monge ana tete vatadza kunzwanana vandashedza sekuru huyai mumbonotaura nemuzukuru wenyu pamwe ashadza serera munyatsonzwa kuti chichakanetsa kuti atize pamba vakauya akavapindura mashoko ekuti zvamakanzwa nezvamuchanzwa zvese zviri correct uye handina kana nguva yokuti nditaure naye handitomboda zvokufesana naye nenonguva asida kutarisana naye zvani makatonzwa zvakakwana zvinova ndizvo zvakazondipota rega ndichiendawo pachifi pamwe ndo vanogona kuteerera nokuti baba vangu mashure omo wakambouya futi vaida kungomutsura kuti mukwasha garisana zvakanaka nemwana wangu but panguva akatovati pamusoro ibaba ndiri kunzwa hasha hamene mutendero kubuda here baba wangu akatoshamisika kuti hasha saka inini ndatongoti rega nditaurewo mudare muno murume undomuda zveshuwa ndakatosvika pakumupawo mari chaichaiyo kutotaenda nobvisa mumba kwedu bosi paakandiroora inini ndindaenda kubasa yasingaende kubasa ndakatomupa mari yokunobvisirawo zvokuzvishoma zvakabviswa izvozvo ndasati zvapera kubva patanga kushanda 2021 baba mwana peipa iri kupinda munodi umbounganidzawo pashoma pokuenda unobvisa mumba kwedu zvinoratidzawo zveshuwa munondida but anopindura hafu dzimwe dzenguva ndondiudza kuti you were desperate
That's why wakabvuma kuroorwa neni. Varume vaishanda wanga usingavaoni. Dzimwe nguva anosvika pakundinyima bonde. Ndaigona kutogara kana a month ndisingazive murume. Wakada kuti umugume. Wotokuti swedera uko. Varume vese vari kufamba kunzoka usingavaona. Ini ndini chete waona netrauzi. Andiziva kuti inyaya yekuti akandiwana ndakurawe because ndakaroorwa at 28. But at 28 papa akandiona ndakakwana. Bosi ndikandito ndisvike ipapo inyaya yemararamiro ndakaita. Ndakakura ndisingazive kumusha kwedu. Baba vangu ndakazovaziva ndawanikwa naupi. Saka ndaizvibvunza kuti ndini kuroorwa. Mama vangu akatoneta kuti roorwa ndini gotwe kuna mama. Roorwa wandiwane muzukuru but ndavabvunza kuti zvandakararama ndichiita baba vangu ndakatadza kurarama varipo. Ndakararama upenyu hwairwadza. Ndakatanga kugona kubata gejo ini ndiri grade 4. Ndakatanga kurima ndichirimira vanhu kuti ndiende kuchikoro kusvika ndizonzi ndaticha nhasi. Saka zvinhu zvokuti zvaindirwadza ndaitotaura muupenyu hwangu kuti handidi kuroorwa but ndakazorespekta mama vangu nditi chiroorwawo ndiwane kuwanawo muzukuru kana ndakazonziwo ndafa ndaita ndakuzoroora. Saka ndaitotiwo ndomusha wandaita wandawana. Saka mararamiro yacho semunhu asina kumbobvira akaita umwe musha handisi kunyatsoziva kuti ndo mararamiro anoita wabi yangu eri mudzimba umu. Saka ndaiti ndakakurukurawo nyaya yangu dariro ndibatsirawo musha wangu ndouda. Kana pane zvinogadzirisika zvitese zvigadzirisike. Unomakore mangani? Ndine 33. Ya, ndoda kumbotaura nemuri kuno. Manzo mwana wezvaataura. Ataura zvinhu zviri clear zvisina kana dambudziko zvinoda kuti zvigadziriswe. Musha wako unofanira kuitwa. Uiwo hauna mujeko. Angave ticha, vangave varaidzidzi vari kuticha sevari tuso, but hapana focus youpenyu hwakanaka. Muchanotaura nditi paingwa yekutaura. Ndinoda kuti murarame nokusingaperi. Ndinoda kuti murambe makabatana. Mhepo dzingauyewo mwana ari kuita problem yenyu. Mwana wangu atorwa nezvinhu. Achidona. Zvakamurova togona kutofungidzirwa kuti atofa zvokuti makatadza kusimba nekunyengetera kuti zvinhu zvakaoma. Right. Ndayamugadzira imba yevana panze. Mimi muri. Chirumuta? Yeah.